masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri mumasvingo. Tinositi kana chipinda masvingo tinenge tichinanga takadai ningati mumasvingo takangoita nhau yaJona Moyo wedevera. Dzimwe nhau tinenge tichienda kumaruzevha kwakasiyana siyana, munozva tichienda kuchiredzi, Bikita nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Asi nhasi uno tiri mumasvingo kunonzi nzvimbo inonzi paGomba kumasvingo. Uko tasangana nenyaya inorwadza, nyaya inosuwisa, nyaya yekuti tinokumbira kuti imi mhuri yeZimbabwe muri kwamuri munge muchibatsira, nekuti dambudziko riripo hongu tingati rinoda vezvemweya dzingave n'anga maprofita kuti vabatsire, asiwo zvakare rinoda imimi veruzhinji, nekuti pari kudiwa mari inokwana kuita $400. Ndinokuzivai muine moyo munyoro. Dambudziko rakaitika ndiri kuti mwanakomana uyo atiri kukupai achitaura nemi akanga aenda kubhawa ndokunetsana nemumwe murume. Hatingati vakanetsana, asi kuti akashotesa mari yemunhu inokwana kuita $4 zvikanzi uchazviona. Hanzi mukuru uyo ndobva amwe yabute pasi ipapo. Mangwana Innocent anga asichafamba, zvatotanga akatozosvikira pakuda kufa. Regedzai tikupe mukoma Innocent vachitaura nemi, tigokupaiwo zvakare baba vake vachitaura nemi. Asi nhau yandakaida kusvitsa kwamuri ndeyekuti hazvina mhosva kana ukanga uine $20, $10, $5, batsirai mhuri vakwanise kunge vachiyambuka mudambudziko ravakatarisana naro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Makadiwa gari kuZimbabwe, Zimbabweans. Ndinoitwa Innocent Mate, ndinogara kuMasvingo muNyararo West. Ndine problem wandinayo pano yekuti ndakatsingwa gumbo. Mushure menge ndanetsana nemumwe murumewo mumabhawa medu. Saka ike zvino ndiri panguva yakaoma, gumbo rokurwadza. Ndakubuda zvinhu zvandisingazivi zvinokubuda nemuhuro. Iye murume wacho haasi kumbowanika panzvimbo, handisi kumuona kuti akwanise kundiroyonora. Saka handizivi kuti mungandiwanira rubatsiro here Zimbabwe medumo. Nekuti zvandiri panapa ina ndina kana mari yakatanda makwati anosvika 400 kuripa kana mombe. Ini ndingori inangu handina kana sendi. Zvinotondiremerawo chiro kutoona dhora chaiko kundiremerawo. Saka ndachikumbirawo mundibatsirewo vanhu vaMwari ndikwanise kubatsirika kufamba. Handifambi, handiti sei nokuswera ndakagara seizvozvi. Kufamba kwangu kugwesha kana kusimudziwa ndobata dondoro ndoenda mberi. Ike zvino ndane 17 days ndakakuwara seizvozvi, and zviri kundiremera kuti ndifambe. Asi ike zvine zvaha mukandibatsirawo vanhu vaMwari ndikafamba, tinozoona kuti zvakamira sei mukufamba medu. Ndatenda zvangu vanagari muZimbabwe. Tingade kunzwa mukoma ino kuti pakatanga nhau ichi changa chaitika. Pakatanga nhau iyi takanetsana kubhawa. Mushure mekunge mumwe andipa murume uyu akandiisira chitsinga, akandipa $5 achiti ndanditinga duro. Ndobva ndaenda ndikanditinga duro rangu redhora, ndobva ndatinga rake redhora. Saka ndakashagwa $3 yake. Pa$3 yake handina kumudzosera $3 yake. Ndobva azonditi uchazviona
achisabute pasi. Handamboita madresi maviri. Ndakatanga kuwa zvisiri izvo, handizivi kuti ndaiwa kuvaviwa here kana kuti ndaiwa chii. Ndobva ndatotanga kuwa makumbo achizvimba. Ndikatanga kuwa musoro, ndikatanga kuwa rimwe gumbo richitangawo futi. Zvikatondoremera ndikatogara pasi ndatoka gwadagwa. Nemakumbo acho haachasimuki, tosimuka kwawo zvorema. Asi zvichaita zvakanaka. Tanzwa kuti imimi mune chipo chekutamba nhabvu. Iyi chokwadi. Ndizvozvo chaizvo. Saka zvokuti muvengi akaona kuti akakuwadza makumbo eupenyu hwenyu hwaparara. Ndofunga ndozvaaifungira izvozvo. Nekuti haana kundirova kumusoro kunoku, akangondirova kuzasi kunoku. Akandisiya kumusoro. Ndofunga ndozvaaitofungawo izvozvo kuti achandiparadza makumbo angu. Saka makamboedza here kutaura naye kuti akuregererei? Ndakaedza kutaura naye, ndo patakazosvika akataura nyaya yemombe. Mushure mekunge anga atotipa $60 yekuti amwe doro nemasupa. Saka iki zvinezvi pakatiipira hatina kana sendi. $100 chachaindonetsa kuwana. Pana zvinhu zvacho zvakaoma kuti nditsvake mari yacho ndoitsvaka sei ndakangogara kudai. Saka $60 yamakamupa yacho haasi kusubtract? Haana kumbobvira asubtract. Anoda 400. Anoda 400 yake chete. Saka handizivi kuti ndichasvika papi manje. Andiremera murume. Saka imi mati makumbo chete, asi tikuona pahuro penyu pane pakazvimba. Pahuro panongotanga pombopera. Handizivi kuti chiiwo chepahuro, asi ndofunga ndizvozvo zvimwe chete zvake izvozvo zvanenge achititumira. Saka zvinhu zvacho anongoramba akatigadzira. Ndakatiteverera, tikada kunzi makumbo iri rapura rakuda kufamba totanga rimwe. Iri rikada kunzi rapura utanga rimwe. Saka kuita kundichinjanisa. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe ndo dambudziko ratingati rakatarisana namukoma ino. Mukoma ino mukazvitarisa upenyu hwavo hwakuda kuguriswa nekuda kwe$4 kana kuti $3, zvichiratidza kuti munhu anenge angoitawo zveutsinye zvokusada kuona mumwe munhu achirarama. Ndinoimba paive nenzira dzakawanda dzaaikwanisa kurikavha nadzo mari yake pane kuti munhu asvike panguva yakadai. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe tozviziva ruzhinji vana sekuru vanobatsira vana madzibaba, vana vafundisi vese hero basa chaachitsvape kwamuri. Mukoma varuda kubatsirwa. Tozotiwo kune vasina masimba ezvomweya, pari kudiwa mari apa anenge akwanisawo nepaanogona chero mari, nekuti tikataura tichitarisa $400 imari yakakura zvikuru. Naizvozvo munhu ukabvisa $50 zvakutorawo kuti pakudiwa $350. Ngatibatane yemhuri yeZimbabwe tichiyamurana mumatambudziko akadai. Nhasi ndiwe mangwana ndini. Naizvozvo tikabatanaka tinosunga chinhu chimwe chete, tikakwanisa kubatsira mangwana uchange uchibatsirwawo. Makadiko mhuri yeZimbabwe, ini ndini mai vaInnocent. Ndoita hama isatu. Innocent mwana wangu. Ndingati Innocent wakamuka makuseni achienda kuBhawa. Ndokuzodzoka manheru acho. Ava munhu ukamina. Hatina kunzwisisa kuti chii chachaitika, iye aichema mataxes. Chandinonzwisisa inini chandakanzwa vamwe votsanangura. Vanoti Innocent akasangana nemurume unonzi vachimwa doro. Murume ndokubva amupa mari kuti ndamutenga doro. Innocent ndokurega kuuya nechange. Murume uyu ndobva ati yangu mari haidyiwi kudero kana kuti yangu mari hairovi kudaro. Tiri kungokupa 7 days.
murume uyu hanzi akakanira fodya pasi anga akabata bute uyu anga akabata imwe mari maoko $50 anga akaisa bute. It was on Tuesday. Wednesday Innocent akamuka ava munhu murwere chaiwo wakanga akurwara nematonsils. Thursday Innocent akamuka arasika pfungwa. Friday it was worse, akanga akutomhumana chaiko chaiko. Saka isusu we took it as kuti wagura kumadoro. Ndakangoti maybe first stop yokumadoro yase munhu anga achimwa doro stereki. Maybe my effects acho hallucination yakanga yakuita taifunidza kuti my effects echiyedoro. But usiku hweFriday akarara achitambura stereki achiputsa achida kuputsa achizorovera pasi achichema achidini. Akazomuka neSaturday asisatauri anga akrosa bharamazino or everything. Saka takaidza kuti timuite revive. Ndakaidza kuti ndimuise malemoni salt. Ndakaona kuti mwana wangu akuchina. Takamutakura tikaenda naye kuchipatara. In fact pakauya apostle wangu fundiso kuchechi kwangu ndiyakauya kamunamatira. Saka pavakaona kuti ndaverenga kuti mwana apera vakasimuka vakatiende kuchipatara. Ini ndakasara. Akafamba kuchipatara kuwana Innocent motikani. Vakanosvika naye. Ivo akanitaura kuti amaisati kundafamba ndichinamata. Zivana ndasvika. Ndaanda kunamatira gwendo kuti tisanodzingwa nemanesi. Nokuti kazhinji kuchipatara kwaenda nemwana akafa nemunhu akafa vanokudzingai kuti endesai munhu kumosha. Zvechokwadi achibuda muno mumba ndaandaona kuti Innocent wapera. Saka vakasvika kuchipatara vakambaya mainjection. Akasangana na doctor vakaona kuti no my effects kudaye doro. Vazhinji havana kufungira kuti there's something behind that. Vaifungidzira kuti doro sezvo munhu anga achimwa izvo zvikozvodo zvavo zvidoro zvimandrokasi zvimahot stuff anga akungomwa irero sometimes asingadilute achingomwa. Saka vakagara almost 50 minutes. Ndizvandakataura ndikamubvunza foni yakusvika adza mwana adzoka kuvapenyu. Saka adzoka kudero hey anga ari really retarded, anga arasika pfungwa zvachose. Dzaiti dzikati dzokei tomubvunza kuti ko iyo munhu ongochimwa doro naye ndiani. Pakazongobuya mamai on my own surprise. But I was once kuya pano maiva. And then when I investigated, I found out that she's part and parcel yebaba ivava vakamuita sezvari. Ndiko kwakaitigwa matare acho ikoko maivava kuti ndogona kutsvaka murume ndinomuziva, ndakambomurapa, ndakambomugadzira kuti mudzimu wake urape ndini. Kana akasauya kuronura Innocent ndogona kumuitira utsinye kutsuvhunura kuti zvidzokere zvinizvo zvokwana. Indikati bodo tsvakai munhu ndikumbire ruregero ndimudzorere mari yake. Ndobva vatsvaka munhu ya. Saka mwana wangu uri kokwarare ndiye akafambisa nyaya nemwe hazvanzi yangu. Ndiwo akafambisa nyaya. Vakati vanoda $40 yokudana midzimu yavo tikavapa. Vakati vanoda 6 pack yedoro ravanomwa vachifara vakapuwa. Saka tikati todini tichauya kuzokumbira ruregerero. Baba vakati kuti ndimuregerere ndoda $400. Asi pari zvino ndakungogadzisa njere chete kuti dzidzokedzane. Zvimwe handibvisi dzimaramani pachi $400. Saka hama dzangu vakuru vangu ini nangu ndiri mukonono. Ndakazvarirwa kuchikonono but ndikakurira kumandevere ndinoziva. Mandevere kune madlozi, amadlozi siviri. But pandakaroorwa kuinyanga kuna nasekuru. Sekuru chaivo vanosvika pamusha. Ndisekuru vanoyananisa, ndisekuru vanobatanidza, ndisekuru vane rudo, ndisekuru vanoregerera. Handisati ndanzwa kuti sekuru varipisa, handizivi kuda mitemo inosiyana. Handisati ndanzwa kuti sekuru vanoripisa vazukuru. Chandinoziva ndechekuti sekuru vanotengegwa zvipo,
sekuru vanotengirwa micheka, vafukwawo vanotengirwa fodya, vanotengirwa this and that. Handisati ndanzwa kuti sekuru vanodhimanda kuti ndiripei $400 pane mwana usingasevenzi. Ende vakatotsikirira sekuru vavo kuti ndenichimuteverera, pandiwo mataurira vakaita. Ndenichimuteverera, ndichimumonita, ndikada ndine chikanda kana musina kunipa mari yangu. On my own surprise, sekuru vavo vanoda 250, 150 ndia mai ava vakatitsvakira sekuru vavo. Saka pandamuinvestigator inini ndiri kutoona kuti no, nyaya yacho vakuru vangu ndibatsirei. Inini zvandiri pano apa handifambi, ndiri paralyzed. Ndakadzoka kuzogara kuno kumasvingo, ami grieving. Saka ndakangouya kuti ndimbopfugwa nemhepo. Ndakauya ndichizvifambira ndokusvika muno masvingo, makumbo angu ndokufa. Handitofambi izvozvi, anorwadza makumbo, ndiri paralyzed makumbo, handisimuki, handidini. Ndinosimudzwa nevana. Iye wacho Innocent ndianga achindisumudza achindiendesa kuchechi, ndianga achindisimudza achiendesa kwakati nekwakati. Crossover ndakaenda naye kwaMagaya, ndiko kwandindoenda. Ndiye akandisimudza akandiendesa. Handizivi kuti chii chiri kuitika, nokuti mwana wangu mukomana akaudza kunzi ivo mai vako vari kurapira iko nemakumbo avo, takavati ngavauye tivarape. Handizivi hama dzangu vezinata ndizvo zvinoitiwa here. Ndoda kuvhunza kuzinata kuti ndizvo zvinoitiwa here, kuti munhu unomanikidzwa kana kuti unobata pamwana kuti kana akarwadziwa ndinouya ndakamanya. Handizwisisi, handizvizivi. Ndokumbirawo kuti mundibatsirewo ipapo ndipo ndinokumbira veruzhinji veziva kuti mundibatsire chaiko kuti ndizvo zvinoitiwa here. Nokuti ndinonamata ivo havanamati. Handinambomvera ndambovaaccusa kuti sei musinganamati, asi vakundondipindira kuti sei inini ndichinamata, sei ndichienda kwaMagaya namuzi kuti ndiuye kwavari. Dai ndakauya kwavari makumbo angu akapora. Saka zvifanika zvinoita sevane ruzivo kuti why makumbo angu achirwadza. Saka ndinokumbira rubatsiro vanhu veZimbabwe, ndibatsirei. Ndatova padhilema izvozvi, ndakutotadza kufunga. Dzimwe nguru ndotopota ndichifunga kuti dai baba vari vapenyu. Zvimwe zvinhu zvaitodini zvaifamba negwara, nokuti unoona uri mai woona zvinhu zvakadai, wonzwa kunzi imi mai ndimi munoramba nemakumbo enyu, dai muchiuya tichikurapai kuno. Iye wacho yeyo ndiye angachifambisa mai, ndiye unopusha ngoro, ndiri kufamba newheelchair, ndiye unondisimudza, ndiye unoona kuti ndageza, ndiye unoona kuti ndaenda kuchipatara, ndiye unoona kuti ndaenda kuma-check-ups. Manje mazuva ano hapana, tototsvaka va-next door kuti uyai mundisimudzewo. Zvakandiomera maZimbabwe angu. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Manzwa mukoma ino vataura, manzwa mama vataura. Tongaitinzwe munoti kudini nenhau iyoyo. Asi sekutaura kwandaita haisi nhau yekutonga, inhau yekuti tinge tichiyamurawo mhuri nepese patinokwanisa napo. Drewmas media fans ndozvati muriko makawanda, everywhere, UK, South Africa, Angola, Namibia, Zimbabwe, Mozambique, kwese muriko. Tiri kukumbira chero $20. Ngatimboratidzaiwo ipapa chete kuti tibatane tikwanise kureza mari inoita $400 tiendeseka kuna sekuru vari kuda mari yavo arapanurwe. Hanzi vakataura kuti ndoda kumborapanura njere sezvo anga akuruza njere, iye zvinezvi njere dzanaka. Saka naizvozvo isaine kuratidza kuti vari kutoziva zvavari kuita. Naizvozvo ngatibatsirane namukoma Innocent namama tibate pamwe chete navo. Rangu zita ndinozendo neshamba. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.
iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.